Saka ndinoda kuti president wedu bukwazi kuti anonzi ati ape president wa Madhara. Eh anyangadzo. Eh anyangadzo. Anyangadzo. Ishuwa. Wanenzi wa Munangagwa. Okay. Wanenzi? Mabia Jeronesa. Wanenzi? Matizia. Aiga tawela. Nyangarwa. Mandira. Ah, tawela tia rukuzia. Wanenzi wa Munangagwa. Munangagwa. Eh? Munangagwa. Ah. Womanje. Anyangagwa. Ah. Ubanga. I am a young guy. Wanonzani wamunanga president wedu. President. President. President ndini machi. Imuri kwazi here. Wanonzani. The party ngabe. President wanonzani. Ngomo. Asi. Ayiwas. Wanonzani president wedu. Nyangazwa. Eh? Nyangazwa. Nyangazwa. Fika ngiyati vuthi noza. Nda. President wedu wanonzani wathi na wanyawana. Anyone? Nangagwa. Nangagwa. There's no butter. Nangagwa. Eh? Nangagwa. Eh? Nangagwa. Ine. Eh, President, we don't know that. Nyakadwa. Ati nyakadwa. Nyakadwa. Makashi nzwari ini kuti. Zitayi makatanga uri nzwari. Kutanga kuri nzwari. Huh?